Hi guys, welcome to TFA Files TV. We are back again with the latest gossip nyaya dziri kupisa dziri kutenderera pa social media. Gamuchirai ex-wife ya DJ Fandani yodedzera kuti ndakatiza DJ Fandani ndiri ku South Africa indishungurudza. Fandani akanyora kuti my ex-wife is missing. So tererai munzwe zvanga achitaura Gamuchirai. Kana kama father vaisambozvibvuma kuti ndite se ndiuye kuno, so ndakaita vekutiza because ndaida peace of mind yangu, ndaida kugara nevana vangu vanhu vari right pasina munhu anonditisa competition kana anonditira utsinye vana vangu, ndaida kunhu kuri right. So ndakatiza nevana vangu, father vangu ndakazova sekumaonera vaita situation, father vakanzwisisa ende tiri in good books. Father vangu vari kutoziva kuti right now ndiri panzvimbo yakati vari kutumira mari dzevana vasiri vana vangu. Hanzi, but are you working now? Handisati ndakushanda, izvezvi ndakambogara mumba. Wandibata zvisiri izvo, ndangobvuma kupusa. Watouya wakuda kuvhirika pawakatadza pakatangira nyaya pakuda kuvhiringidza relationship yangu nyowani, uchitonge uri kuuya kuzoona vana everyday, uchiuya kuzoita pamuromo. Ipapo chete baba boy makavhiringidza life. Haundivhiringidzire zvinhu zvangu kazvandatanga inini, ndabvuma kuita benzi, ndanyarara ndatiziye mukutamba lavhu dzenyu nevana vangu, ndikungotarisa ndikukusiyai, handina noizi dzandikuita nemi. Wakutondiita benzi, wakutoya pamba pangu everyday, wakutotanza ndinawo. Unodzidzisa mwana homework everyday, kukudzidzisa mwana wegrade 1 homework, kuuya uzodzidzisa mwana nditone homework yake yadzidziswa. Munombovasiriko vana vacho kana muchida kutovadzidzisa homework everyday? Kuuya uzodzidzisa vaAAO everyday, kuuya pamba hanzi ndakazodzidzisa vana, vakasauya Rumbi, thank you so much, vakasauya vari kufona nevidhio kofadha vada kudzidzisa vana homework. Zviriko here guys? Ndo mararama amukuitiwa nemabhebi dedi enyu, ndo zvamukuitawo here guys, zvekuti munhu anokufonera kana kuti anouya malast days aya handazongoshaika, munhu auya na6 o'clock ndamudzoti ndakatomudza nezuro wacho masikati, ndikati no Ruvheneko maasidzi akakwira. So tengere mwana mushonga, pauya masikati chikanzi handina mari, ndichatsvaga mari. Nanangoti auretibo ko 6 o'clock kusiyeni munhu asvika achibva hanzi ndikubva nomhanya, vanosvitiwo vanoenda kuexercise aminoti chokwadi. Wobva vauya nepageti pangu kuti hanzi ndavazodongorera vana na6 o'clock, hauna mari yemushonga, hauna chawe nacho. Saka uda kuedza kuti zviite sei? Kungouya wadi wambogara kumba, wadi kumbogara kumba nemhuri yako. Thank you so much, thank you vari kugifta, thank you tikukuonai maita basa. Kwadi kumbogara kumba nemhuri yako nekuda kuti anoidzi manje, nekuda kunditukirira nokunditi hanzi uri rumbe remunhu, ndada kuzokurakidza manje kuti zvonizvo ini ndachombokunzwira tsitsi. Ukunzwira ani tsitsi? Wakundinzwira tsitsi nhasi kutanga rini uchindinzwira tsitsi wewe? Hanzi ndakukunzwira tsitsi, ndaida kukutorera vana kudhara, ndakuzovatora. Wakatanga rini kundinzwira tsitsi? Kutanga rini uchinzwa tsitsi neni? Kuda ndounonzwira unokudyiwa kutsotswa bhinzi kabisira munhu aitonge ane rudo. Hapana kana rudo rwaungaonaro, ende usafunza kuti ndaisaona, ndaiona, ndaikukalkuletera muvhu rekuti ndaida kukuitira. Saka ndaingokusiya zvangu ndichonge benzi, but auvhiringidze relationship yandatanga nemunhu wangu. Kunzwisisa, ndabvuma, wandiramba, ndabvuma kuramba, ndatanga zvinhu. Iwo watotanga tatomumuri mumarriage meme tiri 3 tese, todanana tiri 3 here naye. Kwenyu ndakambouya ndakambovhiringidza, handisati ndambozovhiringidzeni. Ndakangoti Mwari ndibatsirei, nditambire zvauya ndizvozvo, ndakatambira. Izvezvi maifafiva apo kubva musi ndanyora statement rere kuti zvonizvo ndiripo, amunoti missing. Handina kana any kuya ndakanzwa kuna Fabian vachindibvunza kuti how are you, vana vari sei, alright, zvokutadzirana, tikutaura zvokutadzirana. Uri vari right here nevana? Hapana chiri kudiwa here kuvana? Hauna chavaida kutsvaga nyaya kwamuri, ndo zvavaida kunyora kuti hanzi missing. Chiongo ndona nguva yekuti ndiri missing. Munhu hanzi musi wa5 akapedzera kuoneka musi wa5, musi wa5 wacho musi wa6 kuseni watondoona kuti nditori missing, handipo kudhara. Watondinyora kudhara kuti hanzi ari missing. Guys, kana tangoramba vanhu, ngatibva tangorambai.
mwoyo yedu ndachibva taidzidzisai kuti ngatiitei zvevanhu vatinenge taanavo noti kuti munhu anotonga anopenga asiri kuziva zvaari kuda ndounhu hwake hwaaigara achingoita hwekutonga asiri kuziva zvaari kuda from day one paakambotanga dana nemukadzi wake waanaye akadzoka kwandiri akazodzokera kune mukadzi wake confusion yakazara musoro kana uchiita decision mulife mako sit down unatsoona kuti zvinhu zvandiri kuita ndiri kuzvida here mukadzi uyu ndomuda here ndiri kuita sei kwete kuti munhu unoti zvanizvo uyu handichamuda then everyday uda kugara uri pagedi pake everyday uchitanze ndiri kuona vana nhaimi vakadzi chimbondutaurirai nhaimi paconference panapa ndifunga masingle mother pavanhu 745 ndifunga masingle mother ari panapa akawanda ndo zvinoitwa isusu ngatidai so ndokupa mwana woenda naye hanzi inini handisi kuramba unotoresa nonzi chibhedha but inini ndiri kuda kuti ndine munhu wandoziyana naye ikoko saka akatonditi bho munouya any day ndati asi kana akadaro zvakanaka iwewe nhasi chienda nemwana unoita birthday but chifanira munhu wako nonzi wemabhethi uyauya ini ndoenda hangu kubhethi remwana I think ndo rakakosha nezvese zvatikuita se zvatikuitirana zvikabva zvanzi nanonzani naofisa injaji aiwa gamu wagone at least wakurizina sechise munhu mukuru fanyana nyaya yawo yakai hanzi iwe handitoti unoziyana nemunhu wekumabhethi anosenza ikoko iwe chipachi mama vaenda nechitupa chako ofondera munhu wako hanzi munhu wangu anytime chero pakati peusiku anoitira mwana chibhethi chifondera munhu wako ava madha vaende kunoitirwa zvebhethi remwana because ndo rakakosha imi monodya makeke fadha vakatadza kufondera munhu wavo wanzwa vakaramba kufondera munhu wavo ndakangoti mwana hana kwaanoenda plus guys kana mazogara isusu ana mai tisinotoramba nevana vedu baba varipo zvavo ka but inini kana ndatoti office in charge havandimanikidzeka kana kuti mupurisa unondimanikidzwa kuti hanzi mupe vana chete akuna ndakati plus office in charge da kuti magona imimi vakanditini ndiri office in charge yavo she is very nice kana mazogara vepastodal police station ndo varipo izvezvi mai vanotonga chokwadi vakati gama hakuna mupurisa anouya kumba kwako achiti ipa uyu vana nyaya dzenyu ndakudzitonga ndini muno. I'm sure you have heard from the horse's mouth Gamuchirai pachake achitaura kuti inini ndakatiza DJ Fantan aindishungurudza musakanganwa kuti DJ Fantan ane mumwe mukadzi saka Gamuchirai ex-wife yake vane vana vaviri saka Gamuchirai ari kudedzera kuti inini Fantan akandikanganisa ndandaonawo munhu wangu saka Fantan akakonzeresa saka inini ndatiza because ndiri kutadza kugarisika zvakanaka ndiri kuda peace of mind. Thank you so much.